Mwana wedu ndo wa 2003 wachakureva ndakamusiya for 1 week. Vandirova nekuda kwemwe mukadzi aindisendi. Vaiuya usiku opinda mune imwe room. Vona raimomi ndakarara mune imwe room. Ndazobvunza ndakurwa nekuda kwenyaya ndaichenda kumbari kwavaishandira. Vakashanda kwakawanda baba. Kumbari ndatevera murume asingauye kumba. Achigara nemusikana anonzi Sandi. Vaupoti vachiuya kumba mune imwe room imbedenga iri 3 rooms. Ndakarara inini vairara mune imwe room. Watotora mablankets angu futi. Warara mune imwe room. Ndarwadziwa. Vakandirova mwana iye anga ine 7 months. Vakanditorera mwana. Ndina mama vanova mwene vangu. Ndini ndakavatora kwaparirewa kwavaigara vachirwara. Avari kuSouth Africa. Vakanditi muroora, vakandichemera musodzi. Muroora ndiri kumbira kuti ndinogara kumba kwako. Ndiri kurwara, ona ndiri kwaende zvechokwadi vairwara. Kana ndasimba ndichatsvaga pamwe pekulocha. Vakati it's okay mama, endai kumba. Vakomana variko, munogara nevakomana. Vagara nevakomana mama. Baba waendeswa kuchipatara, ndikadzoka futi. Ndaitouya, ndotoenda kuchipatara ndikadzoka. But chiri kundishamisa ndechekuti last week ndauya titora nevavo vakasvika kunditi amai vakaenda kun'anga vachikutsvagira mushonga yekuti iwoyo bvise zvinhu zvangu pamba. Saka pani ipapo inabva sindichenapo kuti ndicharamba ndakagarisana naamai avanova amai vangu vamwene vangu vasiri kundida pamba vanotsvagira mushonga kuti ndikwanise kuamba pandakavaka. Pamusoro imambo, pamusoro yedare ndauya nenyaya yakamhangarwa naFrencia Chisunga. Frencia Chisunga anobva muvileji Machirombo achimhangarira ruvimbo mudada pamwe chete naTakawira Kapesi. Vese vanobva muvileji Machirombo mudada naTakawira Kapesi. Muchirombo village. Vachimhangana nawo yekusanzwanana muwanana, marriage dispute. Ndona vandai naye mudai. Ndichakumbirawo Frensa Chisunga sunze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Frensa Chisunga. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo vangu. Mwari anobatsirawo. Siise ruoko pasi. Ndokumbirawo ruvimbo mudada pamwe chete naTakawira Kapesi musumudze maoko yerudyi mutedzera zvandakataura. Vandichataurawo kuti Takawira Kapesi ruvimbo tauro zita rako. Ini Takawira Kapesi. Ini ruvimbo mudada. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tiise maoko pasi. Frensa Chisunga ndokumbira kuzivisawo dare ndichidimbo wakagara pasi izwi rakasungira chasakisa kuti ungochimhangarira Takawira naruvimbo. Pamusoro yedare. Ini ndine Frensa Chisunga. Ndakauya ndichimhangarira nyaya yangu pamusoro paTakawira. Ini ndiri mukadzi waTakawira Kapesi akandibvisira pfuma. Asi ndakawanika Takawira Kapesi achitora mukadzi achiisa mumba mangu. Imba yatakavaka tiri pamwe chete. Ini ndakaenda kubasa. Mushure mekunge Takawira aenda kuSouth Africa nenyimbo. Haana kana chaikwanisa kunditumira kana kundifonera. Tine vana vatakabereka 4. Tine vana vakwanisa kutitiswa kuchikora asi Takawira hapana chaikwanisa kundiitira. Saka ndakazoshandiswa ruvimbo aiswa kumba mangu mandakavaka vachishandisa zvinhu zvangu. Ndokuya kwandakaita ndichimhangarira nyaya yangu. Nokuti Takawira akaisa ruvimbo mumba menyu. Imi makanga muri kupi? Ndiri kubasa. Muri kubasa mukushandira Twishandira kumazuva.
murume wenyu nguva yese muri kuti akanga asiri muno muZimbabwe? Murume wangu anoenda kuSouth Africa woita kana 2 years kana 3 years, asina kana chaanotumira, akanyarara ariko. Saka takagara tine mwana gotwe redu ranga rakuenda kuchikoro. Ndofunga takaveranga pesa akapedzera kuendesa mwana ari kuECD. Pesa pandichingogara ndiri pamba. Mwana tikasvika pakuti dzimwe nguva aripo kudai mwana ari kuda school fees anga asingakwanise kuprovide. Zvese ndaikwanisa kuzvimirira, pamwe ndotora hembe dzangu ndinotengesa, pamwe ndotoenda kuhama dzangu ndobatsirwa nevana vasisi vangu. Ndakazosvika pakuti last year vaenda, ndofunga 2022, haana kana foni kana chii. Kwakuchisimuka kuti ndiendese mwana, kwanise kuendesa mwana chikoro. Ndikasimuka ndikaendesa mwana kuchikoro. Handina padai kundikana kusvika kumba. Ndofunga last year ndakapedzera kusvika pamba muna September. Asi mashoko andeti ndikasvika pamba tasingakwanisi kuwirirana. Ndichingosvika imi midai mabva panapa, bvisai zvinhu zvenyu. Imi midai mabva panapa, bvisai zvinhu zvenyu. Ingave foni, ndakapedzera ndofunga chadai foni. Nokuti handina nyaya yandaikwanisa kutaura. Yanga iri nyaya yekuti bvisai zvinhu zvenyu. Bvisai zvinhu zvenyu. Saka ndasvika pakuti aiwa inini ndine vabereki makandibvisira pfuma. Zvinhu zvangu kana maendesa kumba kwedu ndinokwanisa kubvisa. Saka ndakazonzwa mwana ndifonera akati zvinhu zvenyu zvaiswa mune imwe rumu zvabviswa zvakundibva ndobva ndanyarara. Ndakaramba ndakanyarara handina kutaura. Vakazofona mumwe musi vakachipopota ndikuda 200 years yekuti ndiende kuSouth Africa. Ndikati ndokwanisa kupa 200 years usingakwanise kuendesa mwana kuchikoro. 200 years handikwanisa kuita sei kuiwana. Ndofunga ndola sitema ndakapedzera kutaura navo pafoni. Vakati yobvise zvinhu zvako ndaramba ndakanyarara. Ndakatozofonerwa nasisi wangu akati manzura ndiri kuita munin'ina wangu kumba kwako kunzi Rwimba akaita sei akauya. Ina ndinokwanisa kusvika kumba. Maudzira vakanditi ndakakwanisa kuuya kuno ndikamhangara nyaya yangu. Ndobva ndadzokera ndakazodzoka. Ndichienda kumba ndikati handikwanisa, handina kusvika ndega, ndikaenda kupolisi. Zvinhu zvangu zvinoramba zvichishandiswa. Ndoda kubvisa zvinhu zvangu kusvika muchi ndise mune imwe rumu kusvika ndaenda kudare. Ndobva ndakapedzera kunegotiata. Kumba kwenyu kwamuri kutaura kuti kune vana venyu vari kugara ikoko? Pane aripo hani. Firstborn yedu yakaroorwa iri kwaMutare. Second yacho iri kushanda iri kwaMutare. Mumwe wacho ndiwo handina ari kuenda kuchikoro ari form 2. Ndogara naye kumazuva. Kumba kune mumwe wacho aripo ipapa ane 23 years. Une 23. Mukomana anofanira? Mukomana. Mukomana. Kumazuva mune muri kubasa? Ndiri kubasa. Ndokwamune muchigara? Ndiye kwane ndichigara nemwana wechikoro. Takawira kapesi. Unomuziva here fenzi auya kuti mudzimai wako? Ongu ndinomuziva. Wakatorora? Ongu. Mune vana vangani? 4. Mune vana 4. Saka zviri kunzika mhosva yokupiwa kuti wakatora mudzimai ndobva waisa muimba yamakavaka mese zvisina kuwirirana. Ndinotipokana inapo nekuda kwekuti pane zvese zvavataura zvimwe zvacho ndogona kupokana nazvo nekuda kwekuti vanenge vachitarisa side draw vasingatarisi side rangu kuti nenge rakamira sei. Ndaishanda ndiri kuMasasa ndobva ndaretrenchwa. Ndaretrenchwa zvinhu zvakanga ndoomera makore wari kufunga 2007. Ndaomerwa takagara pamba. Adzimai vangu vakabudisa shoko rekuti ndina sisi wangu vanogona kundibatsira tikwanise kubatsirika. Saka ndichagire $3 kuti ndiende kumazuva ndiite sei ndinobatsirika. Ndishuwa ndakamhanya mabhuru angu ndishuwa $3 ikazondika $5 ndikavapa. Adzimai vasimuka vachienda kumazuva yenge toward month end vakati ndinodzoka. Ndobva ndasara ndine vana 2007. Ndasara ndine vana. Mudzimai akaenda obva aenda zvekuenda zvekuti ndaenda ndikasvika kumba kwaamai aindiudza kuti ibva panapa naimboudza kuti mukadzi uya haiti. Ndakasara ndiri London ndiri ndega nevana. Zvakatora kundishunja. Ndikatsvaga $5 ndikatera. Ndikasvika ndikaona ambuya vanova vakaperekedza mudzimai uyu kumba kwangu. Ambuya ndaita dambudziko randaita. Mudzimai akauya achitsvaga batsiro asi haakwanisa kudzoka. Tipakati pekutaura nyaya iya sekuru vakabva auya. Sekuru vachipinda takwazana navo vakatanga kundiseka. Handaiziva kuti vaiseka. Ndobva vagara pasi tagara papi akatokurukura. Ndikati zikanzi ndonyaya yauya nemuzukuru. Mudzimai wake ari kunzi ari kugara kuno. Makambomuonawo here? Tikanzi ina handambotisa ndambomuona. Nzowanzi.
but mukuru uyu ane shoko raakataura rakandibata rekunditi muzukuru uchiri mwana mudiki wadi kuti unotsvaga basa usenze unogona kurarama mukadzi. Shoko iri ndakatora munishuku sei sekuru havaifanira kundibatsira kuti ndikwanise kudzokera nemudzimai kumba but vari kundudza nerimwe pati nemwe side. Chirudzi vese nambuya vakasimbisa kumba kwaigara kwasiwa handisati ndasvika. Ndakasimudzira ndokuenda kumba kwasiwa wacho kuya kuya. Ndakasvika ava vasipo vari kumashopu sengeri weekend sanhasi. Ndasvika vasipo ndakaona paine vana vasisi vavo ndobva ndabvunza amaine vari kupi. Hapana munhu akanyatsondipa ansa chaiyo chaiyo kuti vanga vari kupi. Mukugara pana ndakaita sisi wavo vakabva vauya. Sisi wavo vachiuya vane chiso chekuti nasana muchiona mugarisana kwese kwatakamboita kwekuti vanga vasiri kundifarira. Vagara vakanditi baba mimi mangoya zvenyu ndakatora wangu kuti ndikurerutsirei nekuda kwokuti hamuchasevenza. Chiendai munochengeta vana. Ndakatomainaza nhamba yangu kubva kwamuri. But ndozvazvinoitwa here amai guru. Zvikanzi ini zvekutongeswa ndiri papa pangu handidi. Right. Ndakasimudzira inzvimbo yandakagara ndokwandakavaroorera ndichanda pamai. Ndaenda kumashops ndi munhu anozivikanwa. Ndakaona mabhuru angu ndobva ndanzi nemumwe mupfesi wandandinaye umari inotenga drink. Paaindituma unotenga drink aida kuti ndione ava anga asina kundituma drink. Ndichinopinda mushopu ndakasvika ava vakagara pakati saizvizvi. Uyu muchinda ndaishanda naye, uyu muchinda ndaishanda naye. Vari mukufara. Ndofunga ndakatadza kupinda mushopu zvandaifanira kuita ndobva ndadzokera kumashure. Vanhu vese vanondiziva paufo hwavo pautatu hwavo nemwangai. Ndofunga vakatanga kudhiskasa kuti murume wako auya, murume wako auya. Handiti uyu akatadza kuzonyatsoita settled ndobva abuda panze. Handiti auda kutiza. Ndobva ndanzi nemakomana andandinawo aiwa make come down. But zvinhu zvokuti ndini ndasina kunge ndakazvitarisira pakuenda kwavakaita nedambudziko ratakatinaro. Right. Kwaenda kudaro ndakadzokera kumba kuya kwana mbuya. Ndozvandasangana nazvo. Vakatanga kuseka zvandati handisingakwanisi kuti tikudzi. Ndosaka takudza kuti ndinotsvaga basa. Hazvaita kuti tikudze kuti ndozviri kuno. Zvawaona ndizvo zviripo. Ndakadzoka kuno ndikamwana ndoita sei ndotsvaga sei basa ndine vana vanga vari vadiki. Semwana warutwa kuti anga ari mwana mudiki zvekuti anga ari zvekuma 3 years. Pinda naye kune muchembero wangu akati ndakambokudza. Ndobva ndagara pashi kuti ndikwanise nditsvage munhu anokwanisa kuti andibatsire kuchengeta mwana. Panga pasina nekuda kwokuti handisina chekuti asi chokupa munhu. Ndakambogara nevana. Ndobva ndadzokera zvekare kumazuva tinonyatsonzwisana kuti ndepapi chaipo pakapotseka. Ndakatoona kuti ava vakanga vatopanduka zvekuti kana kutaura nevangu vasani. Muchidimbu muri kuti mudzimai wenyu anga kuita zvechifamberi kana kuti ane munhu wakafambidzana naye? Hongu akanga ane munhu anga akufambidzana naye. Anga ane munhu matanho amakazotora ndeapi? Ndadaro ndakazodzokera futi kuna mbuya vaya umwe andibatsirei. Akatadza kundibatsira. Vatadza kundibatsira. Ndakaenda kumba kwaigara sisi vavo vamwe vacho vatakugara navo zvino. Ndobva ndasvika ndobva ndanzwa nemwiri kupi kunzi ava ndo vanotupa ava accommodation. Chirudzi vanhu vandakabobatsirawo ende vanhu vanoziva ndakaroora. Ndakasvika pakurasa temba ndofunga ndakapwanya imba yese mahwindo yameguru. Ndapwanya imba yese mahwindo ndobva ndakutsvagwa nepolisi. Ndobva ndazoonekwa ndawanikwa ndobva ndaenda ndobva ndakanzerwa zvikanzi iwo zvauri kuita hazvisi wadi kunomhanharanya. But ini ndakanga ndichishandisa mamotions nekuda kwokuti zvinhu zvakanga zvaitika maonero andakanga ndaita zvinhu zvakanotora kundibata sezvinhu handisina kunge ndakatarisira. Right. Ndadzoka kuno ndagara ndakazoita chishambiso chekuti ndakazoona ava vachiuya vachisvika ndakaona mapurisa asvika pamba. Ndichamusha ndakapara ndoenda kupolisi ndosvika kuya zvikanzi ndichisvika ndakabva ndaona vakagara pabhenji. Ndirini pamakatorwa nemapurisa? Gore rachona iroro. Igore racho 2007 iyo. 2007 iyo. Right. Mapurisa akanditsanangudzira akanditi mudzimai wako adzoka. Ubva taitwa counseling yakaitwa tikabatsirwa zvikanzi iwo sizongoine dambudziko
chiendai munogara zveshuwa kuti vanhu madzimai ndikanogara kumba but dambudziko rangu harina wandiperera mupfungwa nekuda kwekuti ndaiziva kuti ora chinhu zvandakushanda basa rikapera mudzimai achakwanisa kuti kuita sei kuenda regai nditsvage mumwe mudzimai zveshuwa ndakaita chipo chekuti ndakatsvaga vakadzi vaviri vandakauya ndikagarisana navo pamba ndikatadza kuwirirana navo 2012 ndobva ndasangana nadzimai avo ndobva ndavataurira dambudziko rangu anditi imi mune mudzimai ndikati hongu ndinaye but pane patinopokana. Saka mukuti henyu naadzimai enyu akutanga kurambana hamuna kurambana pane zviitiko zvese pazviitiko zvese hapana kurambana takanga tine kuregerana kwanga kuripo sevanhu vakanga vaine mhuri. Ava ndobva mazuva rora 2012 ndopandakatanga kugarisana nevanhu. Muchigarisana kupi pamba ipapo here kana kuti? Tatisingagarisani pamba. Ava vakanga vaine kumba kwavaigara kumba kwavamai vavo saka amai vavo vakanga vamuvha vachienda South Africa ndobva ndanogara kumba kwavari. Right. Ndiri pakugara kumba kwevanhu ava vakabva vatanga kuuya vachindirwisa handekumba sosuso kuti ndivatsanangudzire mune zvakanaka kuti pane zvamakaita kumashure zvezvi ndakati regai ndikutsvagire mwe munhu kuti imi pamunongoenda ndongoziva ndongosana ndine mwe munhu saka ndaigara ndakangovahwandira handiti ndisina kuvabudira pachena kuti uyu munhu isubstitute yenyu kuti imi mukangobuda uyu anosara aripo nekuda kwekuti imimi munobuda kufamba nemota dzinofamba dzakamira. Saka vadzimai venyu makatoroora? Ndakaroora. Motozi mune vana meso? Taiva tine vana vaviri, wana akashaya tine mwana wana. Saka kusvika pari nhasi matoti madzimai enyu ese ari maviri? Chokwadi ichocho. Saka nhau iri kunzi mazotora mhosva yamakupiwa kunzi matora amai nini mukanovapinza mumba maiguru ndo mhosva yamuri kupiwa. Right, regai tichiitira yona muchidimbu. Ndabatsirwa madzimai vakazoenda kuSouth Africa ndobva vashedzwa nhama dzavo nzasha chakaoma yaimboshanda kuno kuvaenda ndobva vazondishedzwa 2018 ndobva ndaenda pane nyaya ndepekuda iso vanhu vazhinji vane muono kuti munhu akangobuda kunze anogona kusvika achinowana mari achinononga mari ava ndakavafonera hasa ndaseka but dambudziko rakaramba richiuya puresha yakaramba ichiuya kwandiri kuti tumirai mari kubva ndadzima foni yangu ndikati zvinonditaridza kunyazoita sei kuva munhu ari setro ndichiita pane zvandiri kuita. Right. COVID yauya takabva tanorohwa nelockdown. Kumbira kuti tipinde muchidimbu pane nhau yamuri kunzi mimi mazotora mai nini mukapinza mumba maiguru. Right, ndopandava tichienda manje. Amai nini ndakavatora nekuda kwekuti takazodzokera kuSouth Africa zvekare 2024 kupera kwake muna October ndopandakadzokera. Ndadzokera ndakanosvikawo zvinhu zvakaminya zvindakasingandifambire zvakanaka. Kutaura chokwadi pamberi pamambo pamberi pavanhu vese zveshuwa kusatumirana ndisingatumiri nekuda kwekuti COVID yakanondiafekta pabasa rangu randinoita. Muchemberi wangu akabva atanga kurwara ndobva foni dzaramba dzichingouya muchemberi arwara sezvo ndakaberekwa ndiri wana. Ndobva ndaona kuti vana vakaomerwa ndokudzoka kwandakaita. Ndadzoka 2025 January kusvika pamba ndakasvika muchemberi achigara nevanakomana ava varipo vari kubasa kwavo kwavanoti vanoshanda. Muchemberi ndofunga akanga atova ne3-4 months achirwara asina munhu akwanisa kumugezesa kana kumubika. Anenge ari kubasa kwavo ndekupi? Kumazowe. Kwavane munhu anofambidzana naye? Hongu baba. Ndadaro izvi ndasvika pasina mubatsi zveshuwa ndakati adzimai handitese tinobatsira dambudziko nekuda kwekuti zvinogona kundiremera zveshuwa ndakadzoka nadzimai ndobva tatsvaga imba ndobva tatanga kuloja. Dambudziko razoita nderekuti zvakanaka adzimai vako iwewe vakatanga unoshanda kumazuva erini? 2023 2024 vakatanga unoshanda kumazuva. Asi pakutaura kwako iwe wataura kuti pawakadedzwa nemapurisa iweyo wati 2007. Saka 2007 pawaidedzwa nemapurisa apa adzimai vako vachizonoshanda 2023 nguva yese iyi mamuchigara mese? Tachigara chese. Saka chakaita kuti udedzwe nemapurisa iwewe chii muchigara mese naadzimai vako? Vakanga apa kudzoka kwavakazoita vakazodzoka handiti vakanga vari kumazuve kwavaigara. Ndabvunza kuti adzimai vako vakatanga kushanda kumazuve erini 2023. Hongu
kumazoe ndokwandakavatora ndokune hama dzavo dzese saka pese panoitika zviitiko zvese ivo ndokwavanonopotera zvichireva kuti patakanetsana 2007 ndokwavanga vari pakudzoka kwavakaita 2007 vakadzoka nemapurisa vakadzoka navo vachiti vandikwanise vadzoka nemapurisa ndokwa matanga kugara mese vatatanga kugara tese kubva ipapo muchigara mese semurume nemukadzi 2012 22 7 8 9 10 11 12 kusvika kuma-20 ndobva wati 2012 ndokwa wakazorora mudzimai saka uyu mudzimai wakazomurora sei uchigara nemudzimai wako uyu mukadzi ndakamurora semubatsiri wangu kweta mamboka hanzi ndakamboita vakadzi vaviri vakaenda ruvimbo asati aita asati vakaitwa vakadzi vaviri kubvira 2007 kusvika pa2012 chaitika kutuzira vamwe vakadzi vaviri asati auya tandisiri kuwirirana pamagari iwo uchigara nauyu taitogara pamba pamwe chete nevakadzi vakwayama madzimai 2 vakazoya ruvimbo kechitatu kubva 2012 kusvika pari nhasi kubva 2012 kusvika 2023 uyo arikugara kupi aigara kupi anga achigara pamba muchigara mese pamba uyo achigara kumba kwavo achigara naye iwo waizviziva kubva 2012 kuti uyo aripo ini ndine kupokana nezvavataura ini ndakaroorwa 1996 97 ndikabereka festival I think zvakanaka kuti tipindura nezvatenda kubvunzana 1999 vakatora mukadzi kana une zvimwe zvaunoda kutaura unozozvitaura pako pekutanga unotanga wapindura mubvunzo ngati 2007 mamuchigara mese kusvika 2012 pakauya madzimai maviri anonzi akaenda 2012 ndobva paroorwa ruvimbo muchigara mese 2007 kwete 2007 hakuna kwandakaenda ndanga ndiri pamba 2012 ruvimbo handina kumuziva pa 2007 pa99 pakauya mukadzi ainzi Maitreya akabereka pakazoya mukadzi anonzi Sandi pakazoya mumwe mukadzi vanhu munhu wandakagara naye munhu wana ainzi Maitreya pakazoya mumwe anonzi Shamisu vairojerwa kuEpuet ruvimbo akatomborwajerwa kuEpuet vanhu vese ivava kubva pandakaita pamba 2024 ndichinoenda mwana kuchikoro handina kubva ndabva gore kuti ndinogara 2007 vari kunyepa kuti tine last born yedu ndeya 2011 ndiye akanga ari last panguva iyoyo Mike ndiwa 2003 mwana wedu ndiwa 2003 wachakureva ndakamusiya for 1 week vandirova nekuda kwamwe mukadzi ainzi Sendi vaiuya usiku wopinda mune imwe room vorara imomi ndakarara mune imwe room ndazobvunza ndakurwa nekuda kwenyaya ndaitenda kumbari kwavaishandira vakashanda kwakawanda baba kumbari ndatevera murume asingauye kumba achigara nemusikana anonzi Sandi vaupoti vachiuya kumba mune imwe room imbedenga ri 3 rooms ndakarara inini vairara mune imwe room watotora mablankets angu futi warara mune imwe room ndarwadziwa vakandirova mwana iye anga ine 7 months vakanditorera mwana vakaenda naye kwamama vaigara kumusoro mai vakadzosera mwana after 1 week sisi vangu vakarwadziwa bereko vangu vakafa sisi vangu vacho vandiri kutaura vakashaya vakanditi enonotora mwana ndikauya ndega ndikatora mwana wangu after 1 week vakanditevera kumba kwasisi vangu vakati ngatidzokerei kumba sisi vakati endei munotorana nababa tiri vana bamwini vangu ndobva vaenda baba munini vakandishedza ndikatoramba ndikati murume andishungurudza nekuda kwevakadzi vakanditi enda unodzokera kumba ndobva ndadzoka nemwana wangu tikagara ndikasvika ndikarwisa munhu ivo vakaramba kuyazobvisa munhu wavo ini ndini ndakasvika ndikarwisa mukadzi iyeyo ndikatokuvara ndine vanga rezimba mukadzi iyoyo ndobva akaenda ndobva ndagara ndishingirira imba yangu kukaita mwana unzi Shamiso vakaenda baba vakagara kuEpuet vasingauye kumba so ndazomunzwa nemunin'ina wacho anonzi Shadrack ndiye akandifonera mai guru ndichineseka ndichitotera kumasasa kubasa ndovashaya unzi mai guru muri bamunini varikugara kupi kuEpuet handinongobvira ndateverawo kuEpuet vandangogarawo kumba svika baba vakadzoka
after ndo pakazoyawo ruvima ndakazomziva 2014 asi zvaitika chii makore ekusouth africa aya ari hwaya makore apa makore ekusouth africa vakazotanga kuenda kusouth africa 2018 vakaenda vakaita 2 years dzese vari kusouth africa ndiri kokumba iwongori kumba kupi iko kwedu wechiromboku andinombobvira ndabva pamba kubva kwangu pamba ndive kutoti 2024 takawira nyaya dzauri kutaura dzekumazowe idzi iwe dzaukaenda kwana mai guru dzaukasvika pamashops ukarazopinda uchitenga madrinks ndedzegore ripi idzi 2007 muri kudziva zvokuitika makamborambana here imi muloi vanombobvira vandipa gupuro vakandipa gupuro vakanditorera last 2022 takagara mumba vakabva varitora regai titi pabvunzwa vabvuma kuti ndadzimai vavo ndakarora nyaya yamhanga pano handi ndeyekuti vakugara nemudzimai mumba menyu vachishandisa mudziyo yei saka ndo nyaya takutasana idu iyoyo ndiyo nyaya iri mudaro kuti imimi muri kunzi makazotora mudzimai ruvimo maugara naye mumba mevava madzimai vakuru zvii zvakazoitika pamberi vekudare mabvumo kuti adzimai munovaziva makaroora handizvo kuro nyaya yenyu yekumazuva inokuti sei kana zvakamboitika makaregerana makadzorana makaita so nyaya yemudare iyo nyaya yemudare ndeyekuti makagara naadzimai mudiki mumba maadzimai vakuru vakafamba sei ipapo ngainangarineipapo chaita kuti ndigari nemudzimai mudiki pamba ndofuna ndauya 2025 ndakasvika pamba pasina munhu pandabvunza zvikanzi vane gore vakaenda kati alright ngatichidai so ngatigare ava ndichivalojera tichigara pamba paipa ndichimuka ndichinoona muchembero wangu dambudziko riripo nderekuti ava ndakavapa chipo cha 25 wese tichida kuona kuti vakufamba sei nekuda kwokuti ndiri zvanaa ndakanzwa vakamboya nenda vangaipamiri vane munhu wari kugara naye ini nangu handada kuti ndivatende nekuda kwokuti kuno ndokuziva ndakambokutera kare saka handambobvira ndauda kuita sekuita interesting kutera right vakabva vazouya ofunga after 5 months vauya after 5 months ndauya vakangosvika vakasvikira mumba kwasisi wavo ndobva vazoya mangwana acho ngatakwazisana kumadi kuti mutichenese mubvise zvinhu zvenyu nekuda kwokuti ndakanzwa kuti mimi maane chi maane mimba vakaramba ndikati pandozvikutaurika timi makanga mutone pamizvo ndaratotarisira kuuya kwamurikuita mukuya mune new baby ndofunga asi makaita sei makaita abortion here zvikanzi aiwa handina ndikati right but vanga vasiri settled pakuya kwese kwavaiita vaiuya vachimhanya but there is something behind chiripo chavanenge vachida kuti ndisaona unenge uri kuenda kumberi shamwari anditi nekuti tenderedza hongu kutadzirana tikuzvona mune kutadzirana kwamunoita iwo nemudzimai wako anditi zviripo zvinenge zveinfidelity kusavimbika nekuti chinenge chifambe kumativi ese asi nhau iripo ndeyekuti uri kushandisa here mudziyo yamaya nemba yavo nemudzimai munyowani imimi imbomira ruvimbo unoziva kuti mai guru varipo okay mai guru munoziva kuti vimba varipo saka nhau iripo ndeyemba yekuti vari kugara mumba menyu ndizvo unoziva kuti kugara mumba yamai guru here manzwiro andakaita nyaya pamusoro pemba ndakanzwa rushinzanzi murume ndiye akatenga stand before asati aroora mai guru vakazouya imba yavo manzwiro andakaita nyaya pachivanhu kana wadaro muri pabarika handiti muri pabarika kudaro ukasvika mai guru vanemba yavo handinotokumbira kugara navo uchivakirwa yavo ukakumbira here imba yamai guru handinokumbira imba yamai guru nekuti pandakauya 2 weeks ago ndakasvika mumba manga muchinzi mamai guru musina zvinhu musina chinhu changa chirimo zvinhu zvavo zvese zvanga zvirimo zvainzi zvamai guru zvanga zvatoiswa muine imwe rumu zvakanaka kuroda wakatosvika imba iripo zvichiri zvinhu zvaburiswa zvaswa mune imwe chii zvinhu zvaiswa mune imwe rumu handiti kurova zvaburiswa mawa kupinda mupi ndakupinda ino takuenda pana takawira handiti
nhasi madzimai ako ari kuti waisadzimai ako mumba mangu ushandisa zvinhu zvangu uri kuti udinazvo. Zvinhu zvavo ndakanga ndakabvisa yavari kuti imba yavo yachona ndavari kuti imba yavo yacho pakanditora kundinetsa ndepekuti pavakauya ndakavabvunza mubvunzo wekuti munoti muri pamba munoita misha miiri chirudzi mune musha kwamuri kugara mumaya muchiti mune musha panapa ini handisina mari yekuloja chandakuita inini ndaakubvisa zvinhu zvenyu kufunga ndakatovatauradza ndabvisa zvinhu ndakugara panapa nekuda kwekuti ini handisi kushanda handisakwanisa kuwana mari yekuita seiloja ndakatovataura ndisandatibvisa mari. Nai iwewe waitaura naadzimai wako kuti mane misha miviri chaita kuti utaure shoko iroro chachiri chiiwe. Vakuru vanotanze nzeve kure kwemeso nzeve dzinonzwa pane mafunga andaingonzwa waingotaurika. Nzeve dzako padzakanzwa iwewe sababa vemba ndiwe muridzi wemhuri kamudzimai wako iwewe wakaitei nazvo iwe? Ini nangu kumazuva ndinokutya kuenda zvekuti wakaitei nazvo? Ndakaenda kubva kwasisi wavo ndikanota sponsor sister vamaigurira kuti patsika dzedu nechivanhu chedu semashona semazezuru wakanzwa ndo zvaitika una adzimai ako unotora matanho acho. Chakaitika ndisana nekutora danho chekuti matanho mazhinji kana ada kuatora sezvo hama dzavo dziri kure nini handisina mari asi nzwa kuti munhu anga ari padhuze neni amaiguru ndakaenda zveshuwa ndikanovaudza kuti ndo mamira atakaita. Wakangonzwa nenhungu wakatasira pawachava nemwana wakaona vasina mwana wacho wakaona wachiva nenhungu handiti wakatadza nefunga kwaona inyembeko izvozvo ndakazvifunga nekuda kwekuti kana pavakaita chipiri ndakangovasiya vachiita zvavaita pamba. Munobora hanzi ndakanzwa kuti vane pamuviri ndokubva vauya ndikatasira kuti vari kuuya nemwana ndokutovatambira achiti ndaifungidzira kuti pamwe muchauya nemwana asi makazoita abhosheni here handiti haana chaakaita. Akaenda kumazoe kwaakanopiwa mari yedhiringi yekunzi pinda mushopu muutenge dhiringi ndomaakadisa maziso akaona mudzimai wake akaiswa pakati nevarume vaviri vaanoziva haana chaakaita handiti ndokubva wanzwa iwewe nemapunhwapunhwa kuti adzimai vako vane imwe imba yechipiri ndokubva wavabvunza iwewe wega kuti ko muri kugara seiko maane dzimba mbiri uchibvunza adzimai vako hauna chawakaita. Dzachina nyaya nhatu idzi dziri kunzwikwa nababa vemba muridzi wemukadzi pamusoro pemudzimai wavo handiti achidzinzwa dzichipinda munzeve dzake hauna action yawatora waudzwa katatu. Nhasi uno mudzimai wako nekuziva kuti mudzimai wako nekuziva kuti wakaroora mumwe mudzimai ndobva wamisa mumba asimuka abva auya kudare kuzokusungisa kuti watora mudzimai ndobva wamisa mumba mangu achishandisa mudziyo yangu. Ini shoko randakataura kune vavachura ndakati ini ceasefire ini zvona tichada kutaura nemi ndozvandakangokusvika kubva ipapo. Iwo unobva kupi kumusha wako iwo? Maundarweni. Maundarweni? Munomwe wakauya sei? Ndakauya ndichigara naamai vangu vandogara navo. Namai wako wapi? Kusefa. Pakambokura seiko pamunogara pachirombo ipapo? Pakakura. Zvakaitika ndezvekuti Nditaura nemurume pakakura zvekuti ndakagara sepanapa tongona kusvika kune marori. Makavapiwa nani? Makapawana chirudzi? Nasabhuku Chirombo. Makapawana chirudzi? Takatengeswa naSabhuku Chirombo. Wakatengeserwa naSabhuku Chirombo? Kumaundarweni makasiya masosa pamatengesa? Kumaundarweni ndakanga ndichigara mumusha mamai ndiri mwana wemukwasha saka pandakakura ndakanga ndisina pangu kunyatsogara. Kwakatengeswa here kumaundarweni? Vanhu vari kuwashina vakanditi enda unotsvaga baba wako wane pekugara. Saka pandakaonana nababa wangu ini ndichigara navo pasi pavari kugara pachona vakandiudza kuti hapana space yangu nekuda kwekuti vane nomori yavainayo. Saka pandakangoona kuti ini ndofanira kuti ndikangona mari ndikwanise kuti ndiwane pekuita sei pangu pekugara. Munoona hunhu hwematsotsa aya anouya asina mapiwo box aya kwaari kubva hapana anonyatsokuziva. Imi mosvika mamhamugamuchira maakugara naye kwauya kwaakugara ikoko imhosva dzega dzega dzaanenge achingopara akaona zvashata kuno kwaani kuti izodzokera futi because haana piwo box haanzwisisike kuti ari kuita nezvei. Munhu akangwara ari kuziva kuti ndini baba ndini musoro wemba wanzwa nyaya dzawanzwa dzandakutsanangurira pamudzimai wako waifanira kuitei nazvo?
ndaifana kutora matano but ndakanga wow, isarudzo yanga iri yako yekuti utore matano ka sarudzo yanga iri yako zvakare yekuti uregere. Saka hauna kutora matano, nhasi wakwekweretswa wauya kudare, wasungiswa nemhosva yekutora mumwe mudzimai uchigara naye mumba mumwe mudzimai. Ipapo mambo ndachida ngomubvunza mubvunzo wani. Pane zvataurwa naadzimai idi here kuti vakasvika pamba nemupurisa vachida kubvisa zvinhu zvavo mumba? Zvinhu zvanga zvakabva asi ndofunga vakanga vaine fungidziro kuti chichiri kushandisa manzwa vantu vakasvika nemupurisa manzwa vachiti vakafonerwa chinzi kumba kwako kwauyiwa nemumwe mudzimai. Izvo ndirini ipapo vakanzwa foni koiyo? Nenge musi wa29 January kana 30 wasindokawakasouya. Ndo pamamapinda kamumba mune mumwe mudzimai. Ivo ndokubva vatora danho rokuuya ndokubva vapotera nekumapurisa ndizvo. Ndiri papo kwadai rinongopupura kuti mupurisa akatungamirira uyu kuendawo akamira uyu atiburitsa zvee. Akatungamirira mukati uyu manje akatungamirira anonzani Frensa akapupura kuti akaenda kundomirira kuti Frensa aburitse zvinhu zvake mumba kuti zvisashandiswe azvichengetedze. Zvakatoitika mupurisa acho. Ndinenhura akaenda kunobamirira uyu kuti aburitse zvinhu. Saka nedzimweni dzenguva zviri pachena kuti takawira nenyaya dzaari kungogadzirawo wega dzichinge achida kuidziita kunge nyaya dzechokwadi dzisiri nyaya dzechokwadi. Nokuti zviri pachena kuti kuuya kwawakaita une mudzimai amamusina mbotaura makatotanga kuonana uyo achitungamirirwa nemupurisa. Ndobva tidaire ipapo chakaitika ndechekuti imba yataisa zvinhu yakanga yazara. Saka kuzara kwangu kwaita iye zvinhu kuti zvicharamba chipinda imomo nekuda kwekuti kuri kunaka. Ndobva taramba takangosiya zvinhu zvakamisikika. Mudzimai wako uri kumudaro? Ichokwadi. Uchiri kumuda? Ko uyu rwimbo? Ndinomuda futi. Saka tisiya uyu agare pamba pake womuripo. Uyu rwimbo unomutsvagira kake kwaanogara. Usiya uyu pamba pake. Utsvagira rwimbo kwake. Asi auzi mudzimai wako womuripo. Nekushandisa kubata mudziyo yake, gara mumba make. Patsika dzedu mudzimai mukadzi mumwe nemumwe anogara imba yake. Kana wazovasanganisa kuti vagare vese mumba mumwe chete vatanga vawirirana ivo pachavo, vowirirana kuti akugara tese mu1 room, vowirirana. Asi kana pasina wirirano iyoyo, iwewe uya auya wazobata mudziyo weavo, iwo ndounoripa mhosva yacho. Zvotopera ndotsika dzezvesho vanhu vanotoda chipari vanopinza adzimai vako mumba maadzimai vakuru. Unofanira kutanga watowirirana naadzimai vakuru ndovototi zvinoita vatobvuma ivo pachavo pavotonzi mudziyo kutanga imba satambobata poto kana chimwe chinhu handiti. So vaipo pane umwe unomuswe ipapo dai wakatanga kutaura nevavo ndaita nyaya dzangu zvakaoma zvakaita sei votsveterana nani nevava avo bvuma kuti amainini ngavaite sezvo ngavapinde zvavo dai pasina nyaya yese davakafambisa nzira dzako netsika dzechivanhu chadzitoona mambo dai tisipo pano hapana mukadzi anoroorwa asikopinda mumba memumwe mukadzi unless dai wakarambana nevavo zvepamutemo makapanana gupuro wakatiza tsika dzechivanhu wakaonovasiya mumba kwanu nhasi panoonema une umbo hwekuti tanga tarambana takatedza tsika dzese manje apa muchiri mese muchitodanana ine uchiwaita uchiwana. Saka ava nekodzero pamba pavo avo nekodzero kwavatsvagira pavo kana ukavakira panext kana utasekuwirira nadzimai vani nadzimai vavo ndomaitirwa chikwadi. Zvinonzwika mama. Muri chikutaura here? Pane pasina kundichenera ipapo. Ndina mama vanova mwene vangu. Ndini ndakavatora paparirewa kwavaigara vachirwara. Avari kuSouth Africa. Vakanditi muroora vakandichemera musodzi. Muroora ndiri kukumbira kuti ndinogara kumba kwako. Ndiri kurwara ona ndiri kwaende zvechokwadi vairwara. Kana ndasimba ndichatsvaga pamwe pekulocha. Vakati it's okay mama endai kumba. Vakomana variko munogara nevakomana. Vagara nevakomana mama. Vakaendeswa kuchipatara ndikadzoka futi. Ndaitouya. Nditoenda kuchipatara ndikadzoka.
but chiri kundishamisa ndechekuti last week ndauya nditora nevavo vakasvika kunditi amai vakaenda kun'anga vachikutsvagira mushonga yekuti iwe ubvise zvinhu zvangu pamba. Saka pani ipapo inhabva kundichenepo kuti ndicharamba ndakagarisana naamai avanova amai vangu amwene vangu vari kundida pamba vandotsvagira mushonga kuti ndikwanise kuamba pandakavaka. Nhasi unobataurwa pano murume wako anove Takawira abvuma kuti uri mudzimai wake ina abvuma kuti anobuda handiti zvinorevei kuna amai avo zvoreva kuti vari kuramba vari amai vako. Aiwa handisi kuvara zvimwe zvese izvo fudza panoti kanyaya dzakadai mashoko anokandidzanwa nokufamba nekuita sei iwo naamai vako pesinali mambotadzirana. Nhasi unouya ramba aitura dzimai vake kuroti aramba achikubatanidza naamai rambai makabatana naamai wirana naamai mwamashoko ayo ngaabvai nokuti ndaamwene vako. Pambotorwa shoko rokunzi amai vaigara pamutake kwaparira vaigara paparirawo vaigara kwaparira imba yakuloja here kana vane imba yavo amai havana imba yavo muno. Saka amai vatoreise mwana wenyu vari papapenyuka ini kuti ndiye mwana wavo wemukomana wavo vari kuti vanaye mwana. Saka ndiye atomutarisirwa upenyu hwamai. Saka aiso hatichati amai kana kuti bhaika atongogara naamai venyu sekuona kure ukama. Ini chanadza pamba yenyu munotadzana muchiregera inovetsika yakanaka inosimbisa imba zvazvarambe zvakadaro zvipi izvozvo. Ine nhasi nomurume wako ataura pamuko wamukadzi uri ndobuda uri mudzimai wangu ndobuda handiti ikomo kuti ndobuda iko kurava kuti atokusungadza nemhuri yake kutanga vanoenda amai ida amwene vako kugara navo mukuyadzana. Amai havane nechiparichi vanokodzera kutoenda uko kana vakaenda uko vakanoita muswere tsatsamwe vagoya kwako kana muswere usaitese tsatsamwe mamhuri wani. Right. Takawira wanzwa zvataurwa nedadi namama kunzi unofanira kuripa mudzimai wako. Unoripa mudzimai wako mbiri. 1 yekubata mudzimai wake yekubata mudziyo yake. Yechipiri yekuroora mumwe mudzimai kwawakaita. Ndozvaunofanira kuita. Iwe Ruvimbo saamai nini wakagara zvikwadi wakaroorwa zvataurwa asi unofanira kuita imba yako wega. Tinokupai mwedzi 3 yekuti utsvage pamwe pekunogara nemurume wako. Hatisi kukurambanisai asi kuti imba ndeyaamai guri iwe ita imba yako izvozvo. Zviri maringe nekuwirirana kwamune maita iwewe Takawira nemudzimai wako. Kana mudzimai wako agamukira kuti mugare mese pamba pamwe chete kuwirirana kwenyu uyu kana aramba kuti mugare mese pamba pamwe chete zvoreva kuti iwewe Takawira une basa rekutsvagira wekugara. Ndizvo unozvinzwa amai. Iwewe woripa mombe uku wovazivisa kuti kwaane mumwe mudzimai Ruvimbo. Kana imi maziviswa kuti kwaane mumwe mudzimai zvoreva kuti hapasina bongozozo pakati penyu. Makufanira kutaurirana muchiziva kuti muri pabarika. Ndizvo? Aiwa makufanira kutaurirana muchiziva kuti pane tiri pabarika pano. Kana murume ati ari kuenda kuna Ruvimbo ari kuenda kuna Ruvimbo, kana achiti ari kuuya kwamuri ari kuuya kwamuri, muzwa kuti mapabarika kana ari pamombe yake. Ini hangu ndasiyawo ndobva muziva kwandakamuita but zvandaramba ndizvo zvongoti munhu ngaagare mumba kwake oshandisawo zvinhu zvake. Then iyo yemudziyo iyo Takawira uri pamombe yako yekuti mudzimai wako uyu wakamupinza mumba mune midziyo yemumwe mudzimai. Zvinouya rini zvinezvi? Apa pane nyaya nekuda kwekuti mari zvino hatisi kushanda. Zvinovasungiswa ka? Unoti kana dare ratonga kuti uende kujeri rinobhotarisa zvikodzero zvokuti une mwana ari kuyamwa. Uri bhuruka iro. Watoda kuti mwedzi twakatoti kuti. Watoda tumwedzi twakati kuti nokuti nyaya iyi wanzwa tichiti mwedzi 3 yekuti uya agare mumba wamhani. Zvino kuti mwedzi 3 ikakwana usina kuisa mombe iyi zvodiya.
apa una amai futi vakatarisa kwauri kuti vaone pogara. Uri kutogadzisa nyaya yako nokukasika kuti paregere kuva nebongozoza. Chokwadi. Zvikunzwikana. Tipe mhinduro yekuti zviri kuitwa rini, zvinzwa kuti uziva kuti wazvinzwa. Nhasi unonwa mambo vakati urimo ngabude mumba, wakuti mambo maita utsinye ndomisa pai. Asi uyu anenge achichema achiti mambo mumba ndemangu. Mukadzi uyu ruvimbo handimuzivi, ngabude mumba mangu. Uyu ari kuona ruvimbo sepambi yako. Saka kuti mupe mombe, uyu aone ruvimbo semukadzi wako. Azvizive kuti tiri pabarika. Ndikumbura zvakaita se3 months. Pa3 months acho wanzwa ndozvandataura ndichiti uyu anogara kwe3 months mumba mauyu. Saka zvaro kana wasiya kusvika pa3 months iwe usati waita zvinhu izvi, pakatesa pamune mchidii. 3 months inoendaona zvekuita. Ndokupa 2 months yekubvisa mombe idzi. Mukati me2 months wobvisa mombe. Pamwedzi wechitatu mune mane mhinduro yekuti ukuita sei panyaya yaruvimbo. Pari zvino garai semakugarira mamuchiita, iwe ndokupa 2 months yekubvisa mombe idzi. Wabvisa mombe wazivisa nevakoma vake kuti pano pane barika pano pana ruvimbo aripo pano. Ende kuziziva iwe ukuzviziva kuti pana ruvimbo. Hatitarisire gakava nembongozozo pakati penyama. Chiripo ndechekuti uyu anofanira kuzadzikisa kukuzivisa ine mombe yekukuripai. Murundinzwa? Ndakambotaura nawo. Ndakati ndimendese kuna baba wangu ndemuripa. Pakati nini handikwanisi handiripe kurora kwandakakuita ikoko. Saka ndakati handikwanise kwauri iwewe nevakoma vako. Baba wako anouya papa, kukwasha anonodza tezvara kuti ndane anodza iwewe madzimai ake, iwewe nanatete wako nevakoma wako, ndimunoudzwa, ndimunoridzwa, ndimunozvonosvitsa shoko kuna nababa wenyu. Nyaya idzodzo dzebarika rake anodza inini, madzimai ake nanatete, hainei natezvara. Iye mudzive anodza iwewe futi nevakoma wako nanatete wako, hainei natezvara. Kana muchizonoisisa patezvara ndimunoisisa megawo, makutongokurukuro dziri nyaya. Asi nyaya dzenyu magadziriswa namambo pano, imi mogamuchira sekuuya kwazvinenge zvichiita. Takavira nhasi ndi 7 February. 2 months dzokwana rini? 11 April. Unofanira kuwaya nemombe kudai kunokuzipuya mutima yawo. Tukutaza April era 11 April. Pa 11 April. Fanenge tabvisa mombe mbiri idzi. Patosvika Saturday musi wa2 May. Aidha wane mhinduro yekuti ruimbane kwake kwarunoga rudzwa here ruimbo. Patosvika 2 May anofanira kupindura iye kuti une kwako kwauchanogara here kana kuti wawirirana kuti murugara pamba pamwe chete. Handisi kukudzinga pamba. Uyu ndiye anopedza nyaya dzako, ndiye aunopusha. Wawirirana here kuti murugara pamba pamwe chete kana kuti iwe uchanogara kwako. Muchitaurirana semhuri. Iwe utoripo ipapo pakuti mutaurirane mupano nemazano. Handiti? Takavira nebasa zvakarira kuti amai vawana kugara. Handowati ukazvororoweka. Hatitarisire kuti amai vabva vaita mombe yemashanga yekushaya kuti ndogara kupi iwe waine mwana mukomana iwewe. Iwewe kana zvaoma ndiwe unotaura nemadzimai ako. Panapa zvinhu zvakandoomera totogara naamai pano. Asi uona kuti pane dzimba dzakafanira dzekuti iwewe nemadzimai ako munogara. Musingaite sekuti munozombunyikidza amai ipapapo. Handiti? Ava varoora ava ndaamai apa. Mobva mati bedroom apa amai apa varoora apa. Hazvizobuda mushe zvinhu izvozvo. Kana mati muda kugara naamai, moona kuti mune dzimba dzakasununguka dzokuti amai vanogara vakasununguka, varoora vanogara vakasununguka. Hapana anombunyikidzwa ipapapo. Handiti? Saka totasira kuonana musi wa11 April kana kuti earlier than that uchiri pamombe dzako mbiri. Then by 2 May tikumbirawo kuti unge wane mhinduro yekuti uri kugara mese under one roof here kana kuti uri kutsvaga pamwe pokuti ruvimbo agare. Nhau yaamai iri mumaoko mako uchiona kuti yaitwa
vawana pekugara pakanaka pakavasunungukira mazvita ndapedza. Friends are